Hello my cousins, welcome to my show. Nasi tida kumbodzisana. Varume endai kumabhawa, endai kumabhusha. Isusu vakadzi tida kumboonesana. Vanhu vakawanda vanofunga ndiri bverefende. They've got the wrong idea. Nditore munhu kwaye ndakatobvisirwa mari popano. Ndakatobvisirwa mari. Tori mukadzi kwaye pandiri panapa. Atoriwo nevakurungai nanatezvara. Saka nhasi ndira kudzidzisai musha, zvinhu zvinovaka musha. Vanhu vakawanda they ignore these things. Zvinhu zvinovaka musha. Unoona vamwe vana tate vachidzidzisa vanhu kudya mabhanana. What is that? Nhasi toda kukudzidzisai zvinhu zvinovaka musha. Now, vanhu vakawanda kana vachigeza maplates vanongogeza zviri normal, handiti? But that's where you're making your mistake, guys. That's where you're making your mistake. You know what you need to do after wageza maplates ako, handiti? Tora plate yako woboilisa mvura, kunonzi kusterilize. Wapedza kugeza plate yako, tora plate yako woinyika mumvura inoboila. Now I know kuti pamashow pangu panouya vanhu vari deaf vasinganzwi zvandiri kutaura izvi. Saka ndida kukuitirai a very small demonstration yekuti zvinhu zvandiri kutaura izvi zvinoitwa sei kuti vaya vari deaf vaya vanyatsoona, handiti? By that time Prince paanodzoka kubva basa, paanodzoka kubva kubhawa, handiti, those plates will be as clean as fuck. Ivo baba Miguel vanotozviziva kuti maplates avanodyira plate yakachena, havadyiri anything else. Vanodyira only the clean plates. Now saka ndida kuratidzai, this won't take long. Right, saka guys ka nongotora bucket handiti ka wodira mvura yako inodi iri kuboila, handiti? Ndaiboilisa mvura yako iri kuboila ipapa, handiti? Muri kuona kunyatsosterilize chi plate yako, because you want kuti murume paanenge akudya chi adye pakachena. Saka you take your water, handiti ka plate wanyatsoigeza zvakanaka. Right, after that wotora chi plate yako chi unyatsoinyika chi mumvura. A lot of time togara ndichizvipisa, guys, but let's hope nhasi handizvipisi. Ow! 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 Unyatsoinyika, handiti? Unyatsoinyika uchitenderedza, handiti? Unyatsoinyika. Nezvi baba vatate pavanouya vanonyatsodya because yakadii plate yakaita sei, yakachena. My love nemalikes. Oh, sorry. I think statement yatate, sorry. Ndichaita come up neyangu, but anyway, you get the idea. Anyway, so if you guys saw anything that was not meant to have anything to do with this video, my apologies. I know my demonstration, my apologies for that. Anyway, come back to this video as many times as you can until you really get the technique. And thanks guys, and thank you for watching. Please like and share.